Wakanga uri musi wemuvhuro wakaitika zvese izvi. Ndakatanga kuvaona mukoma vekuseri ava, kubva zuva ravakatanga kuuya kuzotsvaga imba yekugara. Vaive vakagwinya chaizvo, zvekuti waiti ukatarisa mberi pavo pebhurugwa ravo ka, wainyatsokuona ino hombe yakanamatira pazvidya zvavo. Kana mafambiro avo vaiita kunge vanoremerwa pakati pemakumbo so. Waiti zvimwe vakamira asi kwete. Nekufamba kwenguva ndakazoona kuti aiwa aitiwa magariro avo. Vaive vakapuhwa chipo chinoshaya vanhu vazhinji vechirume. Ndinoyeuka ndichishanyina pavheranda ravo, ndokudongorera nepahwindo ndichida kuona kuti varimo here. Ndiyedhuma-dhuma navo vakatarisa pasi, vasina kusimira. Rino rainge shato raive rakarara zvaro kunge shato yakarara padombo chaipo. Apa ndakanzwa ropa rangu kumhanya, kusvirwa ndaikuda vasikana. Ndainge ndava nenguva kubva murume wangu paakaenda kuBotswana mwedzi wainge wapfuura. Mukoma handizivi kuti sei vasina kuenda kubasa. Ndakabuda panze masikati ndichitorasa hangu marara kubhini. Sezvinewo ndakanzwa kambo kandaifarira kachirira mumba mamukoma ava. Ndipo pandakabva ndaziva kuti mukoma vaivamo havana kuenda kubasa. Semunhu aimbova kumira mumhanzi, ndakati regai ndibvunze kuti raiva kaseti here. Chokwadi apa handina kumbofunga zvekusvirwa, asi ndakazongoona ndava mumba. Ndakabva ndatopinda mumba mavo bhikozi zvakangouya zvoga. Vakandibata ruoko ndobva vati pindai mumba mutore kaseti. Pavakandibata kudaro ropa rangu rakabva ratanga kumhanya mhanya so. Kumhanya chaizvo. Maziso angu akaramba akangoyeva pamberi pebhurugwa ravo. Paita kupfuura mboro yavo yaita kumisa imika yaitenderedza musoro wangu. Handizivi zvakaitika sei asi ndinoyeuka vachinditsvoda pamuromo. Vapedza ndakapopota. Kwainguva kwokuvhara nyadzi, kunge ndaisada. Asi bhurugwa rangu raive ratota kare. Ndakazotanga ini kutsvoda zvino iro simba raive rakungopera mbichana mbichana ndiyedhii pamubhedha wavo. Vakandikura siketi yangu. Iwo mazamu angu aivawo marara zvino. Vakaita kunge kacheche vachiyamwa mazamu ose. Muromo wavo ka wakasvika kuzvidya zvangu. Pandakanzwa kuzipa manje. Munofunga kuti vakomana havari nanzvi. Zvino vakaridya. Matinji angu akabatwa kunge vasvikirwa apa ndichidyiwa nechomukati chaimo. Ndaive ndatota kare. Ndakachemera kuti ndichiona zishato riya manje. Ndakamhanyira kuzipi ndokubva ndariburitsa. Maiwe, handikutsamwa ikokoko nekumira. Ndakaripuruzira neruoko ndiye mumukanwa mvo. Kondaizvizivawo zvekusvisvina mboroka. Ndakananzva musoro wayo zvinyoronyoro apa rume rava rakugomera zvino. Asi harina kutunda rakandifadza zvikuru. Ndakazoti ndoida zvino ndipo pandakabva ndanyatsorikumbira kuti ndokumbirawo kusvirwa dhedhi. Ndipo payakabva yanzi bvo. Iwikani. Yakabva yapinda yese. Vakabva vanditi haende beche unaro. Rume rinokoira iroro vasikana. Mwoyo wangu wakapotsa wamira. Ndakachema nekunakirwa. Kuita kuchema chaimbo chaiko. Apa ndipo paraiyamwa zvakare mazamu ose. Ndakazonaramira. Ndikati chizve wanike ndaive ndakotamiswa. Ndakamboda kuramba asi mwoyo waida. Yakapinda ichibva nekumashure. Apa ndipo pandakanzwa kuti ndosvigwa zvino. Vaita kukwakukira. Kunge vasiri kusvikira, kunge vasvikirwa. Ini ndipo pandaigwina gwina nekuzipira. Chokwadi ndakasvigwa chaizvo. Vakatozotunda ndatombotunda katatu chaiko. Vakazodzingwa nemurume wangu zvavo pamba vasina kubhadhara rendi asi ndichiri kuvatsvaga. Nhasi kuno ndigere zvangu asi ndinotya kuti mwana wandichaita nemurume wangu achafanana nemukoma wekuseri chete. Because andizvinzwisisi.